X-Vibe exclusive. Ndarangarira tichifuta mombe. Okay, it's 2 minutes. 2 minutes. Ngokurumiza andifana nokithi uzobathwa. Zviri seiko sister? Aiwa ndinani kurisizva. Ko sister, musikudo ere kaka. Original ere? Hai, original. Mutoda zve original. Ina singade original. Saka kana muchida original tinaro futi kana muchida original tatoenda pakasera. Murikuita seko apa ini? Sister, kwemudhara murikuita seko andimi sister sichadazo ndomuda ndizoga kuseri chocho choda 10 cents chini ichi amunyarere sister yo mudhara waunyarere ungade kuendesera mwana chinhu 10 cents chocho chikuseri uchi sister boy yai kuno kusister nande pasera izvi kuno kuno sene naye mudhara anotenga ndodo kusiba sina basa urikuna chibhebi nyeri kuitika pakapaka mufeso yavanatiri mudhara siyana naye vanokuitisa madhara vane vakadzi vavavo ini shamwari kakona kutokutengera kana ngoro yacho nemagake achona uri kuda yayo kuti gake 1 umari mutenga ngoro yemagake ndiri married nasi zvina basa vanizo zvando kuda uri married kuita sei ndakaroorwa ndine murume ini aiyo murume kuita sei une murume kupi ndiko basa ini iyeka mari yandakupa kai ndoda kuti ungondipawo namba dzako chete anditeka ungondipawo namba dzako chete ndozotaura newe vanokusangana kupesera ndichikuvana kutengera ngoro yemagaka ausatyi 21 isa namba dzako kapa asi ndiri married ndati ndakaroorwa ndine saka ndofona nguva inonzi atime dzekufonera dzakutaura newe because chero anytime musandichaurire ndokumbirisawo pakanganisika sorry ndara pakanganisika hakuna zvakadaro sorry hapana munhu andiri kuzori sorry muri kuita zvakadai muchitarisira sorry andatombo